Kone mwana. Time dzemuchato wachona dzinotokwana muchato katochata. Naye mama Jimmy. Aiwa ndapedza, tapedza. Ayo mirai. Ayo mirai. Ayo ndezo kana. Ayo mirai. Ndezo kuirirana ere. Ko. Ayo ndezo kuirirana. Ko. Mira. Imizwa makuita ka chifamba imega. Inda. Aiwa ndezo kuirirana kuti munochena kupfura munhu ane motikari yauya kuzokuturai. Imi ndimoda kuonekwa manje. Aish. Swangu ndezvemuchato here. Uncle Saint, musanetseke naizvozvo. Kana kabhutsa katakasirwa nasekuru Thomas. Inzwai Uncle Saint. Musatombonetseka naizvozvo. Isusu mirai, bhora pasi. Mwoyo wenyu uisei mudhishi rinotonhorera. Ndoda kuenda nemi izvozvi kuzimulashi. Handimazvinzwa. Kunonzi kuchi? Kuzimulashi. Zimulashi ndekupi kweko? Closet ndokupi kweko? Regai kamone. Hande ndino inzwa. Tisati asvika umuchato. Kana kuti hembe munotowana sutu satanaka handei aiwa bada iwa una imwe here tanaka titekerani imboenda ndakapfeka munonopiwa dzenyu nhatu vanhu kuchena kudai inini mumoti ndono kasheti kandakasirwa nasekuru nebhutsu but tanakawo musadaro so nemi musadaro musatye Uncle Saint inini ndikaenda nemi kuzimulashi izvozvi tisati tasvika kumuchato munenge matochena satanaka useni ina chato nobvise mari kumuchato. Yes, mari ndine 150 yandachida unopa muzukuru kumuchato. Saka ini zvandakuita ka tanakawo nonobatsira kusarudza sutu inenge yako iyi anditi mondibatsira kudi kutsvaga ndine $100 ndinogona wana sutu na $100 masutu 5 sekuru zvamuri kuda pa $100 ka munonotenga yate zvaravai yababa vake yaiya muchati yenyu motonotenga motumira imwe kumusha 5 pa $100 munomawana masutu. Saka ndiripeta ndinowapa $50 pamuchato. Inini imwe $100 ndombotenga chi masutu ndo pakati vanhu vangu. Mukorono uchiri kupewa zvakadai naye sekuru. Sadaro uchidaro.